Eh, Milika Banda ndewashedza mudare rino raChief Matope naEunice Dick. Anzi kudiwa kudare raMambo Matope nenyaya yekundidzinga pastand yangu pandakasiyiwa nemurume wangu uchiisa munhu wako. Eunice Dick patsanangura zvakafamba sei. Chekutanga ndikutanga ndakashedzwa nguva dzemasikati kuno ukati siukunzwa chekutanga ndakashedzwa kwasabhuku iri nguva yemasikati vandisheedza kudaro ndaenda kana ndasvika ndakasvika ndokuona vana vakagara vakagara namai vavo vakarambana nababa wavo ndanga ndasvika wogara ndapirwa nyaya nasabhuku ndakatovakwazisa kwazisa apa ndapirirwa nyaya nasabhuku kanzi mai bhanda ndikati huku ndikanzi ah, ini chandakusheedzera ndechekuti vaini venyaya ah, munovaziva here ndikati ivo ndivana vana Inini ndauya mai ndauya kuno ndakanzwa nefoni foni dzanga dzichingonaya kumba foni dzanga dzichingonaya kumba kuti kunoku Hai. Baba ngawapinde naye baba. Kuti kuno kuti mushe waparara mushe waparara. Mushe waparara mushe waparara. Ndokuuya kwandaita kuno mhai. Ndichifonerwa nevanhu. Ndati ndichifonererwa nevanhu. Saka nama nemu kumba mukuzive here uya nekuno kwasabhuku zvikanzi ndokuziva ndikati kozvino mouya nekuno kwasabhuku sei ndanda kuti mukauya nekunzira kwasabhuku zvinoita fanike muri kundimangarira here muri kundidini pazvinhu zvakadaro kanzi ndokwatasvika nekuswa kwevanhu ndikati mwatanga hama memory Munhu haasekere chinhu chakanaka, munhu haasekere chinhu kubatana nechii nevana vake haafariri. Zvamaita izvi zvandidini zvandigumbura. Vanhu ivavo vari kukufonerai vacho ivavo vane godo rokugara kundiri kuita pamushapo havadi. Ada musha uye kana kutora iwo here kana kuita sei ini handisi kuziva nandakuti musha uyu ndakatobva kwamambo futi manje manje nawo musha iwowo kutomutsidzira chinyaya dzedu dzatakakoshira dzakatongwa kare musha iwoyo vanhu haadi ane godo mwakanganisa mwanangu zvikadzi iwoyo haarari ngatichisimuka manje sevari kuti vaparara kana avhanda chaiwo guva ravo riri pakati handi ndakasumuka nemwana wa womukoma wavo wasisi wavo mwana wake ndiye mukomana wauya naye vasumuka vari two vasumuka vakaenda ndikati uri kuona munhu tapfuurira hatina kugara kumba tapfuurira pakati pemusha tapfuurira kusvikira kugoto mutombo ndikati uri kuona vanhu ava vandakagarisawa idambudziko rangu randakagarisa vanhu vashanu chete vandakagarisa uye akagara kuno handina kudarikidza mutemo uko ndakati vevana hande kunoku tabva tapolika tabva taita kuguva rababa wangu kwese zvikanzi ko uku uri kuperera kupi ndati uri kuperera kubani iwe ndo unotozvilimita kuti uku kwakuri kuku uri kuperera kubani kuna mundazvo ndakamira paguva ipapo muzukuru wavo akatokwira paguva racho akatotsika tsika zvikanzi zveshuwa ndikati mwanangu magariro yamwakaita kuti kwakaita baba wenyu onai guva rakaita furati amuchaziva mwakutoziva dombo chete rakamira chi kumusoro kwavo. Chirudzii kugara kwakadai? Hazvina kunaka vanangu kuita fanika asina kubereka mudhara. Zvikanzi yeye mama. Vandaenda navo kumunda. Ndava ndaanangidza. Ndakawana muiti muroora wangu vakwazisana zvapera. Ndikati uri kuona zvikanzi munda ndikutenga kuti ndikati miti iyo vangu ndokunotenga vanhu vanodini vanhu vanopesanisa ndikati ndechekutanga ndokupedzisira amamene ini ndini mai vako usandirase usandizvidze usandidini wanzwa eh, ndirikunzwa eh. Tadzoka kuya tasvika futi kumba vatsika tsika vatsika tsika vakaura nevanhu ndikati mari ndikati ah, manhikini mastendi wavo madiki ndakangoita gagagaga vanhu ah, mari yashomeka yatoshomeka mari iyoyo dai mwakawedzera mama iniwo bhorofiti yamakaita imba ndikati imba imhanyirirwe imba imba imhanyirirwe ndakatengawo chii chinondinetsa chinondidini nhamo paumba mari aimirire chinhu chimwe chete imba ndichavaka zvangu kasi kamwe kamari akatiwo mwana ndibatisei ndiendese kuchikoro ichi haina kudyiwa kuti todinayo kuchikoro chete kuti ndekuwa kunotoendesa mwana wo eh. Vadzoka paye vapesana nevanhu vaye vanhu vaye vati ah hatina kutsira mari mastendi edu madiki chii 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 patakaitiwa ndipapo ndipapo chii chii kasi vakapopota kutora mwana wangu inini kumuisa kumunda iko kuti adini agamhe munda iwowo hauri kugara wakadaro vanotema miti vanotodini aisa mwana wangu kuchengetedza zvinhu mufunga vakakaripa nazvo pasabhuku ikoko mwaona ari kutotora mwana wakumusana kudii pamusoro yamai handii saka baba mamusoro baba inini zvinondishungurudza chandawira kuno kuti zvinondishungurudza kuti ava vana handipe chii mutemo kuti ava ndaamai Havana yawo chete yekuti ngabve tinoziva ava vakaramba kugara baba ndovatinoziva kana iko pakataura tinoziva ava imimi hatikuzivi ndikati manje ndopaakandisiya zi murume kaipo paka pamakauya imimi kuiga baba wenyu handiti makandiona ndiri okay amai mirirai ipapo zvimwe tosangana nazvo mukati chivanyora pasamona apa ndikukurwadzai chaizvo chinondirwadza baba ndichocho vana chakuda kundidini kunditanda paumba kutora vanhu vakudira mudhuze nainini zvidhina zviri hobho zvimwe zviri hobho kundidirira muruvanzi chaimo ndomwe akadira vanhu kugadzira ko ndinotsvaira marara yanoenda kupi indini handinexpectatenda ndochandirwadza chikukuru vana haada kutaura chinangwa chavo vachitaurawo vaponguwa kutaura pamusoro yamai Zvishuwa takauya tikasvikira kwasabhuku tasvikira kwasabhuku chakaita kuti tisasvike kumba taiavoida kuti amai vanozotaura nepasiri kuti vana vazondiita zvakaita se zvakanaka ngatisvikire kwasabhuku sabhuku ndokuuya ndobva taenda kwasabhuku takuchiedza amai vedu bva vauya tabva tataura nawo isu hatina kuya nechinangwa chekuvadzinga pamba nokuti dai taida kuvadzinga pamba ndofunga vagara baba vedu vakafa 2001 vafa baba panyaradzo takabva totaura nana sekuru vanga varipo ti aisu hatichakwanisa kuchengeta chi amai vaigara nababa vedu sekuru vakati aiwa ava vaingogarisana naabhanda vachabva vachienda kustendi kwavo saka baba vanokwanisa kungoita sei kuenda ndobva tati aiwa sekuru hamungavamhanyise isu zvedu hatina pressure taizogara panapa amai vasei kana vazoda kubva vega ivo vachatisheedza kuti tese vana vangu ndakusuduruka asi kana pasina hawo pressure regai vaite sei vagare ndogara kukaita amai vedu tauya nyaya yatakainga isusu yanga iri nyaya yekuti tanzwa kuti musha watengeswa takasvika napava kavanhu 5 pastand zvatisingazivi ndo nyaya yatakafambira zvokuti takambotaura naamai vedu toda kuvadzinga ah, vadire kudaro kunyepa kudaro sabhuku vanga varipo ivo amai ava ka kuti amai ava vakarambwa nababa vange varipo vakazosunga isusu mauya vana vabhanda Hanzvadzi yangu ndiyakataura kuti mauya vana vabhanda takachitokutsvagai baba wenyu vakasiya mhosva pavakarambana nasisi vedu kukoti vakataurirana kuti vachagovana musha nepakati tikati a ah, isusu sekuru nyaya iyi taingoinzwa kuti tiri vana vadiki asi hatina chataifunga kuti baba vakapedza chi nyaya dzavo ndo nyaya yakainga ava mai vakarambana nababa takanga tatombonzwa vari kunetsana naamai vedu vari kugara pamusha kunzi ndoda zvinhu zvangu ndakavaka imba ndoda marata angu ndoda zvidhinha zvangu saisusu taingofunga kuti wo nyaya yakapera patakazosvikawo ndo patakasvika kuudzwawo nyaya iyoyo hatina kuyazodzinga amai ava Eh, pamusoro amai mataura imi kuti pane vanhu vamakaisa mustendi inova yenyu yamugere vanokwana kuita vashanu munotenderwa here nemutemo kuti mumake vanhu kana kuti kuisa vanhu mustendi zviri kunze kwasabhuku kana kuti kunze kwachief makazvitora sani kuti mumake vanhu mustendi si yamugere mune mhuri Pamusoro. Aiwa. Inini handina kuteedza stand. Ndakangoti panzvimbo yandigere ndopandakazadzika mutengo wekutsvagisa. Mati? Mukubvuma kuti makatengesa vanhu vashanu. Ndakavadira. Ndakavadira. Chekutanga apa ndechekuti toda kutanga taziva ukama hwana kuti ndiani nani tozotanga kubvunza mibvunzo yatiri kuda kubvunza taziva kuti ndiani nani tiri kunzwa kuti ava vari kuti amai ava vari kuti mwana e, ipapo futi panenge pane kuti amai varipo chaiwo iwo ava havasiriwo saka toda kutanga taziva ukama hwedu Eh, isusu vatiri kuziva kuti amai vari pamba ndo amai vedu vakasiyiwa nani nababa vedu vari pamba ava amai nini ava amainini ndevapi vekutanga vaigara nababa kurambana nababa ndo mainini vakanga vaiuya nenyaya yekuti vanoda kuita sei vanoda kubhadharwa ava ndaamai mukadzi wababa wangu vani vangu chaiwo aiwa havasiri amai vangu chaiwo chaiwo vakaroorwa nababa wangu vaigarisana nababa wangu venyu imimi vari kupi amai vangu chaiwo variko kubindura vakarambwa futi avakasiyana kare kare tichiri vana vadiki baba ndokuzoroora vekuno kwamadzeka ndovakagara nawo nguva refu tichienda kuchikoro ndovakazovaunza kuno kumusha kunoku ndokwavo kuno kumusha mainini ava vekutanga vachizopuhwa musha nanasekuru vana chunya vakapuhwa riri zita rani remuzukuru wavo wamainini vekutanga baba vabva vazorambana namaini vekutanga ndokuroora amai ava vari apa ava amai ava vari apa ava vane stendi yavo here yavaisa vanhu kana kuti ndiyo imwe chete iyo Stand yavaisa vanhu ndiyo yababa vedu. Imwe chete iyo. Eh, ndiyo yakwabva futi vabva futi mwana wavo kuti avake imba yake ipapo futi. Sevanhu vari kugarapo isu vatori six. Wamuri kuti mwana wavo wakauya naye asiri wababa wedu. Alright. Ndo pama ndambonzwa muromo wokuti amai avo makuda kuvatisisa hatichagona kuvachengeta. ngavachienda kumusha kwavo. Isu iyi nyaya iyi takaitaura kwokutanga panyaradzo titi hatizive tasingazive tichitobvunzwawo hama dzavo dzadziripo tikati isusu hatizokwanisa kuchengeta amai vasara pano pamba kuitira mangwana zvikanzi naana sekura zvikanzi ah vane stand yavo vaingogarisanawo naabhanda saka vachatama vachienda kupi kustand yavo ndobva tati ah musavaiti kuti vamhanye zvavo kana vazoda kubva ivo vachazotiudza kuti vana vangu ndakuita sei ndakusuduruka saisusuwo takangoona vachigara takangoita vazvina chi chakaipa regai vagare ngatiti vofa mowanika wakafa anoenda kwanasekuru vacho kuwatawa vafa ndiyani tinenge takutongoenda bhozi munhu afira pamusha pedu tisina chekuita asi semunhu watakasiya ari pamba ka tinenge takutongoita zvese kusiri kuti takuda kudziwanza takadziwanza eh, ti Tidzoke kuna amai awo. Vasati vapindura vana vavo here? Vasati vapindura. Amai, anga shishenya. Ivana vari anga ari fomu makashaya saka vasikana vasara three. Vana vomurume wavo vanova panzvimbo pavagere nababa vanavo. Ndakangomuti kana kuchengetedza chimunda uyu vanhu vari kutema miti mwana wenyu uyu saka nevarume wenyu hamuna kuita mwana here? Ndakaita mwana, ndakaita ndakaita mupenyu akafanira kunaka. Sofa hapana here? Chifambire mberi akuma. Nyaya iri apa tingatenderere tenderere zvedu. Ava ndiwo akamhan'arira nyaya yacho. Ava kuuya chinangwa chavo changa chiri chekuti amai vaakutengesa chi munda stand musha. Saka zvikavakahadzisa. Endo icho chiri chokwadi. Amai ava vakatengesa chi musha. Vanopinda vanhu 5. Mwana wochisix. Ava ndiri kunzwa futi kuti vane yavo stand vakangodii kugara waenda kustand yawozotengesa kuri kustand kwavo wosiya yewaridzi. Mukaona kuti pane mhosva ipapo. Kana kupawo ripoti kuti vanangu huyai kuno takutengesa nzvimbo. Stand yamuri kunzi munaye munaye here? Aiwa, pamusoro. Pindurai chete kuti hungu or kwete. Ndinayo uite handina. Stendi iyi akaipa munhu. Akaipa munhu inini tichirohwa. Akaipa munhu ndiani? Idhororo vachiri kutonga dhororo. Mukatorerwa stendi ika Akauya kuzotikumbira kuti mai Bhanda, ndikati zvikanzi ndiri kukumbirawo munda wako wakapihwa uku tichachiuya, ndiri kuda kutora mukwasha wangu wakabva wamwana, kuda kudini sei muri kutora munda wangu? Ndanda kuti ndikarambiwa uko inini ndinodzoka. Zvikanzi ai, iwewe munda wako nemusha wako watova panapa. Imi amuite minda mingani? Two. Imi mama imi hamusirimi here makambouya muno mudare muchiti ndatorerwa nzvimbo yangu iyi? Ndini. Ndimi. Ndiyo nzvimbo yataigadzirisa iyo Ndiyo yamuri yanga kutengesa iyi? muchigadzirisa iyo. Yamuri kutengesa iyi. Aiwa, ndakatengesa usaida. Aiwa. Ukasvikawo inini pane mbiri pacho vakangogara kwati kwati ndinao. Ende muri kukomburena futi kuti pano akaisa zvidhina pachivanze chenyu. Vana. Ehe, mukomborena ndada kuti vatouya chi mudhuze mwangu. Ndoava here ava? Havasi kutida pamusha pavo. Ndipo patinoda kugadzirisa ipapo Nai. kuti chaita mira muzwe chaita kuti ava vana ava ndabata pekutanga vachitivo panyaradzo dzababa takataurana nasekuru neurongwa hwaamai kuti amai ava hatichakwanisa kuvachengeta, handiti? Ndobva zvanzi izvo vane stendi yavo. Ava vakati ngavasamhanya havo kuita se kubva saamai, kuda kuti ava vana vanga vane rudo nemi. Ava chazovagumbura vana ava, chazoita kuti vachiva nezvidhina muberere menyu mamai inhau yekutengesa kwamaita. Ndo nyaya yagumbura vadiki ava. Imimi manga musingafaniri kunge muchitengesa musina kuona ava. Inini baba ndakatengesa netariro. Aiwa, miraizve. Aiwa, kutengesa kana chiri kutengesa imhosva, nekuti ava vana ava inhaka yavo yababa vavo. Imi mukapedza kuitengesa ivava vachazobhenefita chii ava? Izvozvo Ndakatomira ipapo pandiri ipapo ndopandakadirawo, kwete wese uyadhi nekumunda wakangosara kwevana. Pamutemo ya pamusoro yamai ndakuti pamutemo. Ndanda kumhanyira. Eh, arume enyu akafa. Hamuna mhuri ipapo. Kana dei katowa zvaeneno deni. Imi mama kudzokera kumusha kwenyu. Apo musiya pakadaro novana vake. Hamaifanira kukodzera muchitengesa kana kuti kuita sei kuita sei aa so kurerutsa zvavo kwavakaitawo ungadai panyaradzo ipopo makatotuta zvinhu zvenyu naabereki venyu ai vachienda kokuisai kustendi kwenyu itsitsi zvavo zvaakaziti ava vana ava kuti amusavamhanyise varege zvavo vagare stendi ipi kweiyo ikapiwa iyoyo yamakatsvaga mega ah, munoenda kumuudza munhu iye akakuti akakutorerai stendi kuti makaitsvaga mega ndopamunoenda kuti shamwari ye musasa wangu uko hakuchisina zvototi abereki wenyu wangadai vakati ashuwa regai tikurese akuremedzai azukuru regai titakure hama yedu ava ndo havana mvumo yekuenda kuhanzvadzi dzenyu kuti amai vari kuhwara kumba mm. asi mwana wenyu chai chai imini ndiye anoenda kuti asipo tora mwe tora hanzvadzi yangu uende naye kuchipatara mwana wenyu imi moenda womurume iyeyo zvino hamuna uyu mukamuona achitoita zvake tsitsi dzokukutora achiendesa kuchipatara itsitsiwo zvake zvokuti makatichengetera baba vakazoita zvavo zvakanaka tsitsi dzokuchengetera babova zegaivo tikubatsireiwo dee chai chai makabata ipopo kuti chokwadi ava vana vomumwe inini handina changu panapa mungadai mukatosuduruka kudhara zvino apa hamuna kupaona makaona kunge fanika ava eh, vasiri kuona imi ndobva maona sterek bvamatengesa ndobva matengesa kuti panoita vanhu vashanu ah, imi chikoro hwai chingade kupedza eh, misha mishanu yamatengesa ndichiti kwai ndikutengesera chikoro handiri kuona kuti paa pano kautsotsi kakatingwaririre kuti regai ndifanire kudya zvangu izvi rinenge riri dambudziko mutengo wechika rinenge riri dambudziko kuti ndiwane chii inondibatsira Alright, makambokumbirawo here kana kuti mari yosipo kuvana ava? Ko kuti ndikumbire ishe ivo havazive kuti hamusi kuonawo here kuti pega panorema? Aiwa, ndati ivo havazivi here? Vanoziva sei? Pana amai ah. kuti aiwane stand handiti kuchengeta kwangu here vanhu ah. Kuchengeta kamusha uku. Eh. Kuti auwane vana vacho ivavo. Asi musazvonde zvenyu munhu akafonerawa kuti musha wapera ende zvanga zviri zvochokwadi. Eh. Munoona tsitsi dzamukaitwa mwana wenyu futi ari panzvimbo iyo. Handi makaisa mwana wenyu. Handizonde tsitsi maningi munhu akafonera. Ava ndakavatongesa kuti damasvika. Kumbukira zvidhina zvikaunganidzwa panzvimbo. Kumbukira vana venyu muchagara navo vachakuchengetai mangwana kuti vavake uka next vacheka. Aiwa, havazi vana vangu. Akaunganidza zvidhina uyu akaunganidza dhuze nainini haazi mwana wanguba. Imunhu waakagadzikawo ivo vari vana ava kuti inini ndakugara pano kana muzukuru kana chii aiwa. hapana proof. Alright, ndanzwa manga mati magumbukira mwana uyu kuti masvikirei kwasabhuku dei mauya kumba hamuzive ndizvozvoka right makazogarana here nevana avo kuti zvandakaita inini panapa Kugara chaiko chaiko ivo vana vaigara pasi. Hatina. Hamuna. Hatina vengofamba chete vachifamba vachiita zvavo. Eh. Amai hatiri kuenda hatiri kuenda kurefu nyaya yenyu. Imimi makatadza kuchengeta makachengeta zvenyu asi manga muno chokwadi chokuti muchapabva apa muchienda kwenyu nokuti makatauriwa painguva yenyaradzo. Imi makarepesa chete muposi murefu kuti vachakangamwa. Nhasi ibva maenda kotengesa mastand aya ko iye nyaya yekunzi muchaenda kuregai Kubva nokumhanya manga maiisa kupi? Tikandisiye ndaja magetsi Magetsi mukuzwa nako. Izvo zvakuti inini inini ndakusiya guwa remurume wangu ndiende kwedu. Aiwa, ndanga ndisipo. Ndanga ndisipo hama dzangu. Muri ani apa pane apa? Avo nditete vari paseri vari kutora nyaya. Nditete. Kwavo. Ava. Ava vana vomukwasha wangu anga akaroora ava. Muzukuru. Saka muzukuru. Eh, mandiri muzukuru. Taurai chinhu. Pamusoro iyi. Ndaitawo unenge mubvunzo wandichada kuzobvunzawo muzukuru. Ane nyaya yaataura kuti panyaradzo tinana sekuru vatakataura navo zvichinzi avo vane musha wavo waifanira kuzenge vachidzokera e, murume wavo zvanga ashaya. Saka ndichada kuvabvunza kuti sekuru vavakataura navo ndevapi. Two, eh, ndinoda kubvunzawo kuti tete vangu avo Banda anga ari mukuwasha wataiziva mumusha akaroora tete vangu vachigarisana aroora vakaberekerana nokufunga nenyaya yekutiwo Mwari akatongawo mhuri yakapfuura panyika but vakatoroorerana ndomusha wataiziva kuti aigara papi ipapo. Zvavakaita tete ava vakaroorwa vaine musha wavo kwavaigara then musha iwowo varoorwa ava sabhuku akanga aripo panguva iyo akatizvo hazviite kuti iwewe uchiita misha mingani miviri saka iye zvinozvi pauri iye zvinozvi ndomusha wani wako saka uko takuchikupa mumwe munhu nekuti iwe haungaite misha miviri ndopakakachekerwawo mumwe munhu akatogara ikoko ava vakange vachitogara pavaigara ipa ipapo bhanda taitomuziva semukwasha ava vakagara vese vakatosvika vakapepeshana urwere bhanda akatofa vakagara saizvozvo saka iye zvinozvi ininiwo handina rudzi nabhanda eh, hanzvadzi yavo iri papa avo teta tinoitiziva bhanda ari mukwasha musha medu saka ava avava taitoziva kuti bhanda ane vana vani vana vake ava tinotovaziva saka iye zvinozvi isusuwo sanana tezvara hatipo zvedu pakutiwo masenzi ava vanofanira kubhenefita masenzi ani ababa wavo saka isusu hatipo kana ipapa kubva ndichitaura navo handina kubvira tambovati kana kuda zvokuvatongesa kana kudi ipapa vakatosvikawo vakataura nevakagadzirwa nevavo isu hatimboziva kuti vakaitirana sei avawo vakatosvika vakatopawo vavo vanotounza kunzi vakatopawo vamwe vavo eh, two mastands ivava vazukuru vangu saka tinei nazvo mastand ani avo saka isusuwo nevava vatete vakasiyiwa nemurume wavo pamba mubvunzo wangu uri wekuti kana ava kuuya kwavo hazvigone here kuti vanosvika vachionawo ava samai kuti mai tauya ehe isusuwo kumhosva dzavo dzavanenge vaitirana Avawo kana vakapawo vanhu vawandisa kana kuti maita sei aiwa imhosva dzavanotaura unosechi semhuri but ava iye zvinozvi taka pari kuratidza kuti pamakwa futi umwe munhu payadhi pavo pauya nemunhu akatoisa utudhina akutovaka futi papi ipapo muyadhi meava saka avawo tete vangu sekutaura kwavo sekunzwa kwataita bhanda bhanda akaverenga vana vake kusanganisira mukomana akashaya ane vana vake Vakati izvo vana vangu kana vauya musa muvagashire muvachekerewo apa nepapa nepapa zvekuti ipapa vanotoziva machekero avada kuita vana vavo vese kusanganisira vana vomukomana e, akashaya kuti ndine pandinoda kuisa vana vangu saka ava chichemo chavo chanchi chekuti ko zvino havachandionawo sei semunhu wakasiwa nemurume nebabawo panapa ndiri kuchengeta wani guva ravo nokuita sei tisipowo zvangu pakuda kuvhika kana vaine mhosvawo dzimwe dzekuti vakapawo masenzi handizvizive but isusu ndiri kuti ko vana havagonewo here kukuudzawo mai samai kuti aiwa imimiwo baba vedu vakafa vainemi saka kana tichiuyawo tinouyawo pasi penyu chitichekereiwo mai tine nzvimbo dzatiri kuda noti kuti vanongori kana vakusvikawo voda so ee kana pane mhosvawo dzinenge dziripo but ndo nyaya yatiri kuti kwazvibviriwo here kuti Vana vagonewo kutaurawo namai samai vakanga vaigara nababa vavo. Hange isiri fambi yekuti yaigara nani nababa vavo but munhu akatoroorwa wataizivawo saisusu sana natezvara kuti tine mukwasha. Eh, pamusoro mukomana vana ava inzvimbo yani yababa wanditi Imimi yamapinza nyaya mudariro inyaya yekutotirakidza kuti imi eh, munenge mabuda muline renyaya. Mapinza nyaya yekuti vana havasi kupa respect kuna atete venyu zvinova zvisiriri izvo zvamangarirwa. Vana vari kukomborena nenhau yenzvimbo yagariswa vanhu natete venyu. Imi muri kusapota tete venyu pakupa nzvimbo kwavakaita zvinova zviri kunze kuri kurambwa nevana avo kuti pana vanhu 5 nevechi 6 pastendi muri kutarisana nazvo muchizviti hemene here imi zviri right zvikaitwa natete venyu kwete pakutaura kwandaita mirai baba tikufambira mberi imi gutsikanai kuti vana ava vakachengeterwa baba hungu nhasi vana ava tete venyu vakabvisa nzvimbo vakapa nzvimbo zviri kunze kwevana ava dai vaiziva kuti vane vana vakasiyiwa vaifanira kusheedza vana vanangu svikai kuno nzvimbo iyi ini ndatambura pano ndafungidzira kuti vanangu tikabatana pamwe chete ndipo peace kana kuti dambure peace nditengese ndiwane chouviri pakurarama kana zvichikodzera mowirirana motengesa nhasi vana ava vari kunzi vaisa zvidhinha muchiwanzi ndozvarwadza tete venyu kuti avaisirei zvidhinha kuda kuvaka here kana kuti kuda vatengesa here eh, vaviri ndo vanonzozivana kuti zvidhinha zvindo zvekutengesa here ndozvekugara ndozvanyanya kurwadza kuna tete venyu kuti vana vaakuona vapaona baba mukapatarisisa ipo munoona anza Ivo vari kutaura zvokuti havasi kuvhikira. Ko isisu tikabvuma zvavari kutaura havana kuvhikira here? Iyo apa vadii kutanga vasheedza mhuri yavo yeungano uchigovera munhu wese nzvimbo yake yasara uchitaura nevanhu andichikumbira vana vangu onai apa pasara apa munga munhu wese awane nzvimbo yababa wake Alright. manje katanga nokunzi yapindwa nevatorwa vana vema hapana chavatovawana munozowana kupi kwokuzovapa E, munomu muno vamwe vati kurei munomu tikada kutarisa rudzi rwokuroora hukadai so kuti ava vane vakaroorwa vari vangani vangani vatatu handiti muridzi wepamba chaiye ndoupi muridzi wepamba ndewechitu ndiye akanga aine stand yakaigara baba wedu eh. eh, madzeke saka ndiye muridzi wepamba ava havasika ava vakatozoroorwa mumashure mamai madzeke Ava kafa vanoenda pano varume wavo here? Handizivi pa. Totobvunza kuna ishe. Eh? Havaendi. Pane muridzi anoenda kana achiri mupenyu. Kureva kuti haisi chii? Haisi stand yavo. Mukadzi mukuru wacho ari kupi? Varipo. Ndovari kunzi vakarambana vacho vandii. Dzakaita nyaya idzi vakaenda kumatare vakaenda kumatare vakatogadzirisana nevarume vachiri vapenyu eh, nyaya idzi isusu hatina simba madzira but kuti vakaendesana Vanga vane muchato. Vatiri kuda ka imi muri kupupura zvekutoita vaviri ndivo vatiri kutaura navo imi hamuna chamunoziva zvii zvakanyanya kudzika dzika handiti eh, nokuti chiri kurwadza ndechekungoti chete kuti ava vano vanhu five uyu pamwe ane one makuona manje kana imi hazvikufadzei ava mai avo vari uko avo vamuri kuti amai avo ava amai avo devasina kuita miscellaneous iyi yokutengesa vanga vachigara asi nyaya yekuzotengesa land iyi ndeyagumbura chii vana saka handifungi kuti mumwoyo mavo vachiri kuda ava nokuti vakutoparadza panotengeserwa vanhu 5 hakusipo kutika unobata chidhina ukanda uko wotiisa hoko kanda chidhina hoko unotopa nzvimbo wozi kutoisiwa zvidhina zvawakaita kurakidza kuti penyu chaipo pamaifanira kunzi munzi ivakirai penyu apa ndopamukatengesa ndopamukatengesa penyu chaipo penyu pacho ndopamukatengesa Ava ndisisi wangu. Eh. Uri mwana wabhanda? Eh. Nyaya iripo apa ndeyekuti Isusu mai hatina kuita dambudziko navo handiti ba. Ndobva hama yavo yataura kuti ngavabude tikati ah munhu achiri kuchema. Vakati vane musha wavo. Tikabva tanzwisisa kuti hativadzingi vachasumuka vega. Mai avo bva vaisa vanhu vavo 6 pastendi mwana wavo nevavo 5 avo. Saka takashungurudzika kuti isusu baba vakatsvaga musha wekuti tiwane kugara. Isu ndoshupi tisu toshupika here ivo vazara vanhu. Hapana akambovadzinga vakatonzi kana magadzirira mobuda sezvo makanzi mune stendi yenyu nehanzvadzi yavo. Ipi? Muri kuiziva here hanzvadzi yavo? Aiwa, sekuru ka, ipapo ndiregerei, muri mukwasha kwaBhanda. Muri mukwasha kwaBhanda. Ini nditori mwana wangu kutonzwa pain. Mukazogara ndakauya ndakachema. Ndikati isu toshaya pekugara. Asi imi zvokukufadza here kuti vanhu 5, 6 nemwana wo pamusoro vogara. Isusu ava vana vaBhanda hapana pekugara. Handizivi kuti dare rinozvitenderawo here kuti isu toshupika ivo vowana pekugara. Alright, tingarambe tichitenderera. Amai ake vakaroorwa imomo. Chengeta munda. Chengeta chete kwakaita mwana kuti 6 mukati 6 haana kutenga kutoti ndakadya mari. Muchengeti uyu haana kuvaka musha wake. Akati waka four rooms. Ari kunzi ari kuchengeta uyu. Arikutowedzera imba yacho. Akutovaka Hazivi mutori kuti- musha wababa wavo handizvo. Isu toshaiwa stendi manje. Munogona here ko kana achichengeta kukazouya waridzi wacho anobva? Pamusoro ari kunzi ari auya here kuchengeta. muno mudare mwana wamai? Mwana wacho nando uyu. Saka uyu akatogara even naBhanda ari mupenyu. Kugara naBhanda asisi kuchiramba. Saka zvimwe Kuchengetwa. Saka zvimwe tinogona kuzotaura zvakawanda. Saka muri kutaura kuti mabenefit ekuti vavakire zvidzidzo kumutemo. Aiwa, pamusoro ndimbotaurawo. Aiwa baba. Ndiri kuti Musati uyu handiti akachengetwa naBhanda. Aiwa, ndiri kuti dare rinotonga zvaro matongero dare tamama. But ndiri kuti uyu handiti ka handisi kuti zviri right, asi ndiri kuti uyu akatogara naBhanda ari mupenyu, zvekuti uyu akavimbiswa zvanga akatovimbiswa, but panguva yacho hana haana ku aka uyu ndiaifudza mombe dzaBhanda. Vakasainirana here kuti achazogara mustendi yaBhanda kana Bhanda asisi? Mubudise mapepa yacho. Izvozvo nandi hatina hedu Saka mapepa. baba musasaidire. Mataura muchiti Haana baba wake vanhu mukomana. Haana kumusha kwake. Namukomana, kumusha kwako haukuzivi here? Pamusoro ibaba, kumusha kwangu ndokuziva. Right. Ndifunga mukunzwa kuti matauriro ari kuita nyaya yendaranyara. Kugara kwatakaita inini mustand handina kupiwa nemumwe munhu kunze kwaivo baba, nekugara kwavaita naamai, nekugara kwandaita navo zvakanaka kusvikira vafe vadii, zvese vaindirondedzera zvakawanda. Asi iwo matauriro yavo vaiitawo, vaitiwo kana even inini ndikafa, andi ndounogara pano, andi namai vako kusvikira vafe, vozoteerawo kwai kwanenge ndiri. Iwe unogara zvako semwana chero paunenge wanovaka kumunda ikoko, uchichengeta chi munda youya, anditi uchirima zvaunoda, uchiita chi zvaunoda. Even ana sisi vako vakauya kunzi vauye, vanofanira kusvika pamba pane vanhu. Alright. Tomboti isusu uyu mwana waBhanda, handiti agara kauyu pastendi, ari kutsanangura masiwo akaitiwa naBhanda kuti iwe uri mwana wangu, uchagara papi uchengeta musha, hanzvadzi dzako dzikauya idzi munozogarisana muri papi? Toti mwana waBhanda. Ko ava 5 ava vamai avo vakamaka vega, iwewe uripo uchiregerera amai vako vachimaka vamwe vanhu 5, iwe wakadzigara wega pano Vatove naBhanda? signature iri pamapepa Musha ekuchengesa mastands. wamai nababa Iye naamai zvavanenge vacho. vakawirirana vari vaviri, ina Yatosaina mastands. handigoni. Alright. Asi chandakakwanisa ndechekuudza mai, ndakati, mai, zvamuri kutengesa yadhi, handiti munoziva kuti kune vana vari kubhindura, munofanira kuvasiyira pekuti kana vauya vana vanowana pekusvikira, handiti? Mai vakati, aiwa, zvandakawirirawo nemurume wangu ndizvozvo, ndakangonzi dhunduru iri kana rouya nderevana. Ndikati, it's okay, zvamukawirirana ndezvipi, ndizvozvo. Pamusoro Ndobva mukoma. ndasiyiwa zvakadaro. Ei, unoziva here kuti mutemo uri kutendera kuti hakuna nzvimbo dzinotengeswa? Zviripo. Unoziziva? Tikatora mapepa aukatengesera vanhu, unoziva kuti unonyora nayo? Imhosva. Ukasaina kai? Ndakasaina sewitness mama wachembera mama vanhu vatengesa. Ndati ukasaina here? Sewitness kuti vatengesa muchembera. Dare rino rachief hakuna nzvimbo inotengeswa muno mamatope. Ukambonzwa mutemo iwoyo? Eh. Unoenda zvishoma shoma mukunyura mukusungwa nenhau yekutengesa land iwe naamai wako. Mutemo hauzi kutendera nzvimbo kuti dzitengeswe. Imwe kutoita takarasimba kutengesa nzvimbo idzodzo. Pawakapirwa wakatengeserwa here nasabhuku? Pandakagara ne. Eh. Ayo. Sei wazowana simba rokusaina bepa rokutengesa nzvimbo? Handimuchembere. Sabhuku Vanenge vachitiona mira zvandafunga. tikubvunze. Sabhuku akatendera kuti mutengese here nzvimbo iyoyo? Vanenge vakatendawo kuna sabhuku wacho ndisingazivi. Musikuona kuti kuparamura vana ivava vakaenda kunoripota munosungwa. Naiwe Mr. Eh. Paukaudzwa kunzi uchagara pano ava nasisi ukawaudzawo. Ana sisi ndakatombonyora tsamba baba vacho vapenyu Mukaudzwa havana kukwanisa here? kuuya. Tsamba dzikasvika. Havana. Eh, unoziva zvinoita mudzimu eh, unotaura ukabata ukarega kupirwa zvinhu zvacho neiyoyo ngozi iri kutaura iyoyo ichikabata hapana hapana zvinhu ndezvevavo Buda mazviri. buda mazviri Ai ndakangosuduruka ndisomutora ndikazvinyarara. asi tikada kutarisa tikada kutarisa pano mhosva chaipoka iwe unotogonawo kupinda mumhosva svinu Kana kuuya Kudarika vakaita chi- ana sisi vabvunza kuti vakambondiona ndandisipo. because tikatarisa masignature yanowanika uri ndiwe handi pakutengeswa kukaitwa eh, nzvimbo Iripo pa witness ndikatengesa muchembere iripo. Ndozvikasiya zvataura naye vabhanda. ndozvikasiya zvitaura kunzi kana mazoshupika tengesai rent Kwandiri handizozvigona kuzviita nokuti muchembere vacho zvavaiuraya narumo varipo Tichipeterei. inenge yakuzogona muchembere. Kurukota vambofamba nayo nhau iyi tichiona nokuonawo kwangu inini amai avo vanomhosva vakatengesa mastands evana musha wevana vakatengesa amai avo. Apo ndovauya nemangaro kuti ndoda kudzingwa Vauya pamba. mangaro ndoda kudzingwa pamba. Sa nzvimbo yacho yasara yasara yakakura sei? Nzvimbo iripo baba. Hatida kuziva kuti yasara yakakura sei because kana zvadai watoziva kuti uku kwamukaisa vanhu ndokwenyu ka takutokuverengera kuti ndima yatoisa kwenyu matoita sei tada kuchiona kusina kusati kwaane zvinhu kuti kwakakura sei Pano sevanhu vekurefu kudai hamuzi kuona kasi kumunda kugere iyo kuyadhi saidhi kugere ndizvozvo naye vanhu vafamba navo. Asi kana yadai isati kune kuima nyaya yedu kuipa nhemba takuchituma vanhu chotanga vayaona nzvimbo yacho tochiudza sabhuku kuti nzvimbo inga imbomira yakaita sei imbomira yakadaro because ii idzo dzekutengesera tengeserana muri kuita kai dzakutoti temesa musoro uzokona vanopinda vanhu 5 mwana chaiwo hana anenge atori pamba atoshaya pekutoti tomuisa papi kuti awane pekugara tozoti vanhu 5 unoti vanhu 5 vari kungogara havasi kuda havasi kuda pekurima here vanhu vari kungogara chete Vachalima. Maugadzira location Zviziva tiri masabhuku baba. Eh, saka tichatuma vanhu vane sabhuku achabata nzvimbo ino ngaimbosiiwa yakadaro tinoti inozoitwa sei asi mhosva manje iripo yekutengesa iyi iye yakatongwa kare Pamusoro yechakadai inini muzwa zvimwe imwe nyaya yakatibata ndekuti tisvika tichitaura nevanhu vakaiswa pamba apa vakatiudza kuti atizivi hamusi vana vabhanda toziva last dig kureva mwana wamai apa ndiye akatitengesera musha wababa wake Aya, ko kana vari kutumira vanenge vachitaura nyaya dzei vanenge vachiti hapana mumwe munhu anouya pano kunze kwayo Ndinoziva kuti ndini ndinotonga pano saka hapana anombouya nokubvunzai pano kunze kwangu. Saka usandati aiwa ipapo pakanenda ngapambomira kusvika vanhu vaya kupi saka nzvimbo yacho inoitwa sei? Ivo vana vacho mese muri vangani? Tasara tiri two nevana vandaziva. Eh, vagara because vanofanira kupinda panenge yasekuru wavo. Eh. Saka regai tichazotuma vanhu vanoenda unoona nzvimbo yacho kuti inonegerinwa sei. Hanzvadzi yavo vacho vana vanochengeta. Ana vana vangani hanzvadzi yenyu? Ane three. Saka muri 5 mukuda pokugara. Ane mazvinzi amai kuti muchine mhuri yakawanda yekuda kugara. Vakutenza ane 5 yenyu vamakatesa kudhara ka. Ko vana madzeke vacho hakuna vana futi here? Havana. Hakuna vana. Asi ndovaridzi venzvimbo manje. Asi vari kuti vane nyaya yakasiyirwa panzira iyo ichida kunzi vasheyane saka hatizivi kuti zvinofambiswa Ndovaridzi venzvimbo chaivo. Saka muchine mutoro ka. Saka ivo amai ava patakavasheedza amai madzeka tavasheedza kwasabhuku muromo wakataura wakati ivo inini chazondibatwa chekuti ndaona musha watotengesewa vana vacho murume wangu wandakapa musha hapana chavawana ndozvandinyanyo-ndirwadza. Vari kupi? Vari mukumadzeke iko kwaChiunyo. Havasi pastand, havasi pastand. Havasi pastand. Saka ivo vanenge apa vagara pamashares vanotowana yavo nzvimbo. Saka takanga tati isusu tiri kufanira kuvachekera pisi yekuti vaite sei vabhadharwe zvavakanga vasiyirwa nemurume panzira. Saka amai ava ndakaona kunge ndozvakavarwadza kuti takadairirei kuna sabhuku kuti vanochekerwawo pekuti vaite sei tibhadhare zvakashandiswa naamai ava. Saka ona kunge amai ndozvavabvisa amai ava tinambonesana navo ndiva vari yavo kana kutopopotedzana hatina kana one day. Ndakashama ivava vakatifonera ka vaitotipopotera baba ava ndasikazoti ndakafona vakatipopotera vati hanzi hamuna hamuna simba nepamusha ipopo hapasi pamusha penyu munofanira kuuya pasi paatete vangu. Saka ndozvakatinetsawo ende hatina kumhangara ivo ndovazoti mhangarira. Ari ani akakurukura? Wakatotifonera nhamba dzangu mutori nadzo. Hanzi munoenda pasi paatete vangu hamuna chamunotoona. Iye hamuchatogara mega saka daiwa sitakuchituma chi tatuma vanhu vachaona tozochiita sei kana kupera kwazvo judgment yacho. Ava vanhu vakatanga vayaona nzvimbo nokuudza sabhuku kuti ngaumbomira kuitwa sei. Mazvinzwisa zviri kutaura changamire. Amai, manzwa zviri kutaura mambo. Hanzi kudii? Aiwa, ndiri kunzwa shoko yavo kuti ngaitange yamira kuchauya chii Vanhu vachauya. Vanhu vachauya kuzoongorora chii nzvimbo yacho. Nokuudza sabhuku kuti bata nzvimbo iyo ngaitomira ikadaro. Pana achagara papi? Pa. Pamusoro iyi nzvimbo yauri takatengesa svondo rapera patauya takatotengesa zveshuwa tichiita kuti tivake guva rani rababa wedu ndo chete nzvimbo yatakatengesa iyo. Ese asumira. Aiwa, ava vanokodzero kuruza vonhengure kana madhoka Tsvauziva aiwa nemabongo. Ngaimbomira yakadaro. Kutanga kwanoonekwa toona kuti tinoita sei. So. Chama pakati papa vanhu vachaenda unoona musoro hangu toya toona kuti tinoipedza sei nyaya idzi. Sabhuku anofanira kuwana. Pari kuenda vanhu unoona musoro hana anenge ari pa wozoratidza kuti vanhu vasaitengesera aiita sei. Aidya nawo. Aidya nawo. Matingausane because kana uchitoziva kuti ndozvamamira zvakaita zvazvitona kutanga atosheedza muriri kuti honai ndo amai venyu vari papa ndozvavari kuda kuita sei muri kuzviziva here otanga wira nevana ava. Akavasheedza madhiri anodhirika. Because vanenge vanoramba kuti aiwa handizvo. Saka ipapo achiri kuendera mberi yemadhiri. Saka ndikakumutaura zvinhu because zvangwana ndipapa yangomira. Already akatodya. Udyirawo vanhu 5. Akananzva. Akananzva. Baba pataishedzera paine namusangano masabhuku nemasabhuku anenge asingauya. Hawauyi. Anga aitumira secretary chete. Enda. Iye akanga akaita asi kana adai manje akudai muridzi. Manje wendo unotomusvikira ikoko. Tinoenda. Ngaushandisa hwani tanga vanhu vatanga vaenda. Vabvunza kuti vanowanikwa here Amai varipo here? Dai iripo here tinouya. Mutaura musa panoenda panoenda vanhu Vanongotifonera. Parichasara tichironga apa mupurisa anozouya kuti kwanzi kuendwa musi wakati. Tikumbirawo tafire nyika dzenga. Baba!